Masquera say muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kuchanga kako kuya panino channel. Please don't forget to subscribe. Kana chukua garoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigira inyaya yabani pa church inonzi Yeguta RaMwari pa apo pataura spokesperson we church vanonzi va gift makawa vataura vakataura vachiti church yavo yaindosa vaMnangagwa vari kuti hanzi church yavo ikusapota vaMnangagwa ma-elections ari kuuya. Vataura vachiti zvonizvo murume uyu akatumwa naMwari kuzochinja upenyu hwevanhu. Church iri kuestimatwa kuti ine mamembers anosvika around 200,000 munyika mese. Saka zvichireva izvo kuti around 2,000 vanhu vati vari kusapota vaMnangagwa pama-elections ari kuuya muri Zimbabwe. Kasike kutanga ndofunga naJohn Marange vakataurawo vachiti vari kusapotawo ZANU-PF. Amene munoiona sei nyaya muri Zimbabwe ndo nyaya tatakuigirai. Izvo zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemu-comment section muri Zimbabwe ndo nyaya tatakuigirai muzuva ranhasi. Kana usina kusubscribe, please don't forget to subscribe. Thanks for watching.